streets social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndini referee inzwa ka ndini referee mugame here. Ndini referee also tisi maboss munyaya dzema-streets social media. So chiterera kana uri munyowani pana pa Saint TV, pano pa Saint TV mukana uchiripo wekuti subscribe turn on your notification bell kuitira kuti every time we upload a video you will be notified. Channel isiri yemunhu asi channel yedu tese pana pamusha nditi ndo pamusha pamunonzwa nyaya dzachona dzese ndodare guru anditi yandichito zviri kwese kwamuri munofara here aiwa nesuwo kuno tinofara. So nyaya yandauya nayo inyaya iri kuipisa ma-streets social media. Nyaya yanga ichinetsa yandoda kuradza ka video nepost. So nyaya yanga iri kunetsa ma-streets social media inyaya ya Madam Boss Maititi na Evidence NaChihera. Iyo nyaya yakazosvitswa kuna Minister Monica Mutsvangwa. Minister Monica Mutsvangwa mushure mekunge Maititi vanoratidza kuti vaiva nemeeting na minister pamwe chete nani na Madam Boss. So Maititi sekuziva kwenyu haisi secret anditi pane mashoko avakataura vachiita sekuti Evidence NaChihera ndiye akamboataka Madam Boss. Now tumavideo twacho turi kusekulata tuchinatsoratidza ndi Maititi vakaataka Madam Boss anditi so vanhu vari kuti zhinji havasi kufara nazvo kusanganisirawo anonzi Mr Lep uyo kwamutare anoita zvekuactor anotaura kuti akambotukwa naMaititi mashoko awo ari panapa post iro. Vazukuru hamene kuti munozviona sei. So ari kuti zonisa kateso titonoripota kakuna minister. So zvichibvapo Mandla ane mashoko, DJ Mandla ane mashoko ataura zvakare. Ndoda kuti muone ka video kanotera. Ngatinyorei comment section kuti munofungei nezvenyaya iyi. Munofungeiwo nezvenyaya iyi yakanosvitswa kuna minister na Maititi na Madam Boss. Meno. So ande tinonzwa kuti DJ Mandla uyo anogara ku UK ari a socialite wedu zvakare kuti ari kutiwo kudii. So from Ango saying the only Zimbabwean Ango parito nechiti much love. Haina ndikunyepa zvangu guys. Handisi munhu anopindira nyaya dzevakadzi kana tichiyandika. Aiwa handiwanzopindira undudzwa nevakadzi but ndachida ngotaura wangu pafair ka. Kuti mamonika iye paFacebook hondo dzedu idzi dzatinorwa dei masiyana nadzo because tose tine zvichemo nezo tinogara takatuka. Saka nyika yose akambotuka paFacebook toya here mama toreva munotisunga mukatipedza tose hapana nosara ndati tose hapana nosara tose tinotosunga hapana nosara. Of course hapana munhu anobvunza kutuka mwono wemunhu, hapana munhu anobvunza kutuka mai vevanhu aiwa pafair. But kana munhu takachuza kuyajoina Facebook tichinzi tinozikana ndio mubayiro wacho vanhu vachataura zvavanoda ndio nonzi freedom of speech. Of course freedom of speech uchituka mwana wanhu haidiwo but freedom of speech guys and ndakumirana pafair. Saka ndandati aiwa mama izvi siyanai nezvitipedzera netoka. It's not fair kuti musangano upindira pahondo dzedu idzo aiwa uku kwakuvhundutsirana kako aiwa no izvozvo it's not fair. Vanhu vatitukanei pafair topedzerana pafair. Kana munhu asingade zvehondo ibva paFacebook ubva paInstagram. Kana uchiziva kuti izvi zvakuremera buda uende paFacebook mobva guys antika izvi zvokuti tosanganisa musangano topindire pajambanja dzedu. That's not a fair game. No. Vanhu vatitukanei tipedzeranei square fair tutukana tatukana ukaenda kumapurisa kati hapana case musangano wokupinda nepapi aiwa akwete. No, that's not a fair game guys. Hatidi izvozvo zano itai zvogadzisa nyika siyanai neFacebook iyi aiwa munopindira nyaya dzeFacebook aiwa nyaya dzeFacebook ndedzazuka idzi hadzisi dzenyu ndedzazuka.